benyaladzoti na made membo chidakwa vari kuno vari pamberi memo if you may raise your hand vanhu vakuonei made membo made msana vari mutungamiri wedu zvekare pano Mr. Bvuma service manager vedu vari pakati pedu if you may raise your hand sir vakuona totoro mukana kuti muri inosara ichidyara miti munogona kudyara pamba uye pane space tichivandudza nharaunda dzedu namasango naika unogona kusara somucherechedzo kuti patakachengeta mwana wedu ndo patakadyara chipo chemuti uyu neuyu miti yatinayo pane zvino inonzi mukingi and croton miti yemumvuri yatinokupai musara muchidyara ndiani anogamuchirawo vakamirira zvipo kumuri zvemiti iyi muri yepamusango ari kugadzira miti mwezvinotore miti miviri pai tinotenda Mwari nerusando rwafamba zvakanaka sekutaura kwazvataura naBishop hatisi kuzova nepoliving pano chatenge tichishuvira kuti murambe mune mapictures nemaimages evana mumwe nawo mudakaro dzenyu pataikurukura navo tichiwadzana navo naika sure tese tiri kunzwisisa zvakatiwira neprocess dzakatisvitsa kuti tizova pano saka nokudaro toremekedza chishuvo chemhuri sekuronga kwataita kuti tisvike pano tisingapedze nguva ndefu taakusvika panguva yatakuimbirwa tichiita poreviewing vari vanoda nemashure vachijareti vachidai uku vari nechepano tinovhurirwa pano tobairi pano in our lives nemaintroductions ose atakava nawo vana vedu ava so uyai mafundisi wedu kuno vataakuimbirwa nemasimba edenga mufambe nerugare rwaMwari Mwari vatichengete Mwari vakunyaradzei munguva yakakwana amen Mwari wetiyambutseiwo rwizi Mwari wetiyambutseiwo rwizi Mwari wetiyambutseiwo rwizi rwizi Mwari wetiyambutseiwo
munoramba muri Mwari, Mwari we munoramba muri Mwari.